23 October. This is the day that the Lord has made. We shall be glad and enjoy in it. You know, muri Zimbabwe tasangana tadzoka zvekare panapa. Hazvina kumira mushe sekutaurwa kwazviri kuitwa muma streets iko zvinezvi. Zvatasangana kudai so tanga nekulike this video kutira kuti ZANU-PF iboyikane because my streets agara haana kumira mushe. I think mese maakuziva kuti zvinhu zvakamira sei munyika, zvinhu zvina kugadzikana kusvika pa extend yetu. Now tiri kusangana nenyaya panapa iri kubudikira ma streets pari kunzi zvinhu zvina kumira zvakanaka. The atmosphere was very tense during the Politburo meeting today. Chiwenga, who is now wearing a Mugabe bed, didn't say much. Mnangagwa was in a very pensive mood and appeared to dismiss what everyone was saying. Auxilia anga achitongosekerera zvake. Pakaipa. That was the situation ku Politburo. Kwanga kusina kumira zvakanaka. Kwanga kusiri kudanwa nonzwa zvinhu zvanga vari kuita iko according ne order yavo. Vakatarisana kudai so. You know, isusu tatarisa nyaya dzese dzitabva taonera kuti no, situation ukaona yadai so ikai panenge paipa manje. Panenge patoshata because zvinhu zviri kutaurika tese tiri kuzviziva because word in the street riri kuti ED's girlfriend replacing Chiwenga here, a storm brews in ZANU-PF. Ndo nyaya iri kutenderera pa social media, pa ma newspaper, ndo nyaya iri mu street iko zvinezvi mataurwa iri kuitwa. Nyaya iyo iri kupisa. Makaiona I think regalia iya yemudzimai uya yakabudiswa. Iri kutenderedzwa ari kunzi iye ngaapinde for vice president. So vanhu vakawanda vari kutoziva kuti kana iye achinganzi for vice president, meaning panenge pachibviswa one VP wechirume. Ani wacho manje ndo paakunetsa kuti saka anenge achazobviswa ipapo ndiani, ndo nyaya hombe iri kunetsa. So that lady ndiye ari kunzi girlfriend raED. And sitting ndiri kudaro it's zim I nevamwe vanhu vese kutaura ma streets and ndizvo kuzopakwa mashoko mukanwa mangu, but those kutaurika nevanhu inini handizviziva. I don't know about that, but that lady ndiye kutaurwa nezvake panapa. Ari kunzi as ZANU-PF conference looms just days away, whispers of an impending political storm sway through the corridors of power in Zimbabwe. At the center of the tabernacle sits President Mnangagwa's girlfriend Mabel Chinomona, a fiancé and ambitious player in the party's heritage, poised to challenge Vice President Chiwenga of his coveted position. The stakes have never been higher, and the potential for chaos in Paubeb as factions with the party prepare for an all-out war. It's even worse because ZANU-PF has not conducted any elective congress since 2012 despite denials by some. Ndo mashoko ari kubuda panapa ari kuzonetsa, ari kutaurika, saka ndo pari kuzonongedzerwa kuti that lady iyeye ndiye ari kunzi ari kuda kupinzwa ipapo pa that position because vanhu vacho futi vabvira vatone nguva vasati vaita kana congress kana chichi. Saka ndo word riri kutenderera nyaya iri kunetsa muma streets iko zvinezvi ndakaitarisa. Ende tichita deep nenyaya iyoyo tiri kuona zvekare panapa pari kutaurwa nyaya pachinzoni in a political changed move believed to be aimed at delaying potential internal. President Mnangagwa has barred Vice President Chiwenga's loyalties from attending the ZANU-PF Congress, which is set to commence today. This decision comes as tensions within the ruling party reported simmer with speculation of power struggles between the president and Chiwenga camps. Ndo mashoko akanga ari kungotenderera, so vanhu vari kungonongedzerana, vakazodai so this camp yakazodai so vakazorambidza kuendavo. Unongoziva pese panenge pakuitika nyaya dzekurwisana kuda kuti parikuda kuchinjaniswa masimba ipapa panenge pakutonetsa zvekuti mune wakutazonyazonzwisisa kuti chii chavari kuda kunyatsoedza kuita panapa because these guys situation yacho munongoiziva and vese vanenge vasangana macomrade and panotungana mabhuru kana kuti panotungana dzemudanga panonetsa kuti patorwe divi kana kuti kutorwa side because panenge pachitopisa hapasi panhu pekuti panomirwa
It's like apamirwe because mese anenge ada kutoya kumira muri kungoona thing zviri kutoitika situations dzekuitika munyika unozongonzwa kunzi ningirikini chakati chake chabhombwa vice wacho ofisi yake imba yake what zvabhombwa. Saka zvinhu zvese izvozvo zvinoita kuti vanhu vaise mabreak varelax like position yange akatorwa namutsvangwa angari stead akagara akanyarara akastika zvake vachitaura zvose zvavakutaura akanyatsodzoka pakurijiswa hapasina zviya zvekuti anosumuka achiti ayo chinchini adzikamiswa nethese guys. Ende imwe nyaya zvekare iri kutenderera mhuri yeZimbabwe inyaya yetenda. Pane tenda iri kunzi yakapuhwa kuda tagwirei mumbare musika. We all know kuti mbare musika yakatsva. Saka pambare musika ipapo ndo patiri kusangana pari kunzi Minister of Local Government Honorable Daniel Garwe has just approved a multi-million dollar tender to a company linked to kuda kwacho tagwirei to renovate mbare musika. The mbare musika was destroyed by fire due to unknown circumstances. Saka parikunzi ndiye muchinda wekubva apuhwa that tender iyoyo. Nyaya yetenda iyoyo iri kupisa. Vanhu vari kutaura nezvayo zvakanyanyisa, iri kutembesa vanhu musoro, hazvinzwisisiki. Pari kujamukwa. Because unoziva kuti chinoitika chekuti at the end of the day ndo type yevamwe vanhu vacho rozongonzi vari pa imwe yaya ione mhuri dzako nezvese zvamunenge muchiita muchisapota pamberi nechichichichichi chanze kuti muswere muchizoona kana kuti maopportunities akadaro muri kure nazvo. It's a topic for another day. Atichatarise zvedu zvekuti kune macompanies akawanda kuti vangadai vachipuhwawo mukana so that kuti zvinhu zvinge zvichiita se zvichitry kunoita kakubalanza hatizokwanise kuita se kunge tichizopfura nepapo but situation iripo ndo pari kunzi akapuhwa this tender. Ende tiri panyaya iyoyo he's one of the guys zvekare akakanzi atoripo palist remasanctions. Ende masanctions iwa muri kungonzwa ari kungonedza vari kuda kuitira match kuti vange vachimacha vachiti sanctions must go. No same masanctions akabuda ari kurambwa neUS embassy yesterday achitaura kuti there are no sanctions on the 16 million people of Zimbabwe. The US sanctions target only 11 individuals and 3 companies for corruption and human rights abuses. That's the situation. Parikunzi drama rese rikuti ana rutendo matinyanda vakagara vatobuda vakati isusu masanction ndatomarwisa tamabvisa. Zvizhinji zvakataurwa vanhu vazhinji vakabuda vari kutongoziva kuti sanction Zimbabwe haisisina. Ndo nyaya inga itongoripo ende ndo nyaya iri kuzikanwa nevanhu but 11 people ndo vari kunzi varipo. Nawo chaakutinetsa isusu ndechekuti imimi mese imimi muri kuzonzi muri kunodidi kunosafira vanhu 11. And what I was thinking panyaya iyoyo ndekuti kana zvichiita tongoti senyika since nyika yese muri kungonzi ine masanctions muri kubelieviswa these 11 people vogara vabva padhuze nekutungamira nyika because hapana chinhu chinorwadza sekuti uri kutungamirwa nemunhu ane sanction. Chinhu chese chanenge achida kuita anenge achida kutraya kuti anokavhirana nemitoro yake kuti iye zvake zvichinge zvimufambirawo anenge achishandisa advantage yenyika. Saka ndo pari kuzongodzoka pachibatanidzirwa vanhu 16 million vese vari kuaffectika because of these 11 individuals and 3 companies. Ndo zvinhu zvazviri kutongoreva panapa. Saka I think it's better kuti kana zvichizoita pamberi apo when time goes on pazongonzi svika pa the extent kuti panongonzi right iko zvine zvitaka kuti ngoti munhu kana une sanction hauite kana MP kana councillor hauna kana any position yaunokwanisa kutora gara iko kune sanction rako so that usa affectwo vamwe. I think that way zvinokwanisa kunge zvichibatsira kuti vanhu vese vagare vari into a good position senyika vasa affectwe nezvinhu zvavasingazivi because hakuna chinhu chinorwadza sekunzi uri kungo affectwawo nezvinhu zvausingazivi kungobatanidzirwa pasina chauri kuziva. Zvinhu zvakadaro hazvigamuchirika. Ende zvekare tiri kuona imwe nyaya yakambenge vari kutenderedza yaMthuli Ncube achitaura kuti zvoni tichabudisa 20,000 tocompensate mafarmers. Pane that guy uya airi machibage zvakanyanya uya akabuda ari kutaura kuti zvoni mari iyoyo iri kutaurwa iyo it's not worth it. Inenge iri shoma ichibuda iri according with my government bonds chinchi inenge iri shoma. Saka kana zvakadaro hazvimeke musoro hazvina sense. Saka it's better kuti kana munhu wese anenge ane matitle deeds ake ngagare nematitle deeds ake because matitle deeds iwayo ari worth anenge ari legitimate kwese kwaunoenda nyika yese anyway kwawangoenda unongochiziva kuti unechi une matitle deeds handiti. And ndobva pabuda umwe farmer zvekare achitaura about nyaya iyoyo achitaura kuti zvoni munhu anenge ari right chaicheke mupfungwa dzake haangakwanise kutora mari iyoyo inenge iri kutaurwa haangakwanise kuitora anokwanisa handezvekungosiyanawo futi nazvo. Chinhu chakuitika chekuti these guys futi vakutotora advantage yekuti aiwa vanhu ava ndo vadesperate vaakutiteera manje. So I think iko zvinezvi it's time to attack them but ndatipa wachise let's do something about it. Vakutanga kutoudzana
maadvices aiwa haidi kutorwa mari iyo aiwa hazvidi kuzodai so compensation idzodzo unongoziva zvazvinongoita kuti mimi ndichiti takaenda kuhondo takandidi takuda kuzokompensata vanhu chichichi at the end of the day nyaya dzacho dzinozongodzokera kumashure kuti saka kuhondo kwacho kwaenderwa chii kwaenderwa ivhu racho yakuramba akabata mapepa matitle deeds atonowo zvazvo kuti zvinozoaffecta but because zvinhu zvokuti zvakatorwa kudhara zvematitle deeds zvemapepa zvemindezvi zvinhu zvokuti zvakatorwa kare but I don't know kuti why zviri kuramba zviri papo because it seems like these guys vari kuda kutongosvika pa the extent yekuti tidzorere munda yedu direct ukaona zvasvika ipapo zvimwe zvese the rest is history rinenge rangowo drama ndozvo zvinenge zvitongoreva panapa right tobva tapinda pane imwe nyaya zvekare yatiri kuona iri kutenderera panapa president Emerson Mnangagwa veZANU-PF vakabuda vachikorokotedza Frelimo party yekuMozambique kuti yakawina maelection Chapo ndiye anenge akupinda president but the funny thing here is ivo vanhu vacho vekuMozambique vanoita zvemaelection ekuMozambique havasati vaannounce maelection ekupedzisira unozoti ani mari dzavo anenge achimboverengwa anenge asati anyatsopedza kufinalizwa ese ava kutobuda vakutocongratulate vanhu he is the SADC chairman handiti for now I think for this year chete netumani kuti anenge kuita zvegore 1 this year up to August next year saka chairman tobuda kuti congratulations makatoita chichipa kutowina komaka zvisati zvaaningirwa zvinhu zvakaita sezvizvi zvinoconfuse because even kana vanhu vacho ikoko vanozoisa trust sei paSADC yacho ndakaona futi umwe weSADC tracker that led kuTanzania where she did the same akatobuda akatopa statement rake zvakadai bo zvese zvatoita uyu SADC chairman atobuda futi akutotaura the same vakukongratulate but election harisati rapedza kudedzerwa vakutotaura nezvazvo kudhara I don't know kuti speed yacho iri papi why vari kuzviita izvozvo and I don't know kuti zvinhu zvakadai so izvi maproblems azvinozokonzeresa I don't know kuti vanozvitarisa here havo but ndinoona kunge zvinozokonzeresa maproblems pamberi apa because vanhu vanenge vachitotarisira kuti kana vane zvichemo zvavo zvekuda kuti vada kuchema vanofanira kutanga vamirira vopedzerana nenoye zvinoizvi dzese zviri kuitika vozobuda vozonzi kana pane zvinoda kugadziriswa zvogadziriswa kwete kuti in advance avatogara vatokondema votongoti bo zvakatoitwa izvozvo I think it's not fair SADC inegona kunge isiri kuita zvinhu zviri fair but anyway mude Zimbabwe inini risiri basa rangu inini nanguva kukuzivisai maupdates ese anenge achingoitika so that monyatsotanga dhiri zvakanaka muchiziva zvinhu zviri kuitika panapa pakuriyende as usual kana uchingosvika panapa iri first time yako gara wasubscribe wajoina this amazing family kana chichinge uri retaining subscriber wagara ungoripo kudhara you know what to do man. Let's comment ngationesane mcomment section kuti nyaya dzese dziri panapa idzi muri kudzionawo sei nguva ichiripo togara tataurirana togara tapindurana in time.